Hafaniki kuti munhu wese ari kungoti maChina aya. maChina aparadza nyika, maChina ari kuchera makomba everywhere. Munofunga kuti maChina ari kuuya ega here munyika? Chiwenga uyu muchikunda uyu nemubumbwa uyu Mnangagwa mwedzi haupere vasina kuenda kuChina kunokoka maChina kuti uyai. Gore rineri hakudyiwe rinopisa. Muri yeZimbabwe, this is breaking news. Hazvitomborina kumira mushe iko zvinezvi tiri kunzwa nyaya iripo, nyaya yandangoti ndiyo naendeka kubatira ipari kunzi weekend Chivayo signs 2.5 billion deal with China, while Zimbabwe signs 600 million deal with the same China. In conclusion, Chivayo will soon be richer than Zimbabwe. That is the strategy. This is the current situation right now. Ndo mamirira akaita zvino, ndo mamirira akaita zvibodzwa. A lot of people were asking kuti ko Chivayo uri kumboiteiko ku China. So iko zvinezvi zvabuda pachena zvaakafambira kuti anoita ikoko. Strategy yacho vakomana vari kusaina madhira vanoita zvinhu zvinorova. Inini ndakazviona kuti vakomana aya vapenge man, pane zvinenge zvichitaimirwa, but madeals aya kuti azosainwa, anosainwa sei, zvinofamba sei, chii chinonyatsoitika kuti pazonzi pasainwa dhiri nemunhu one individual ane ukama kana ushamwari neChina. But according to zvinhu zvatakanzwa mumastreets takanzwa kuti this guy haasi kuwaste time, ari kushandisa mukana wekutinda padhuze napresident, so that president vake vanozomuconnecta nemamwe mapresident, because maoffices aya anotaurirana ukama hwenyika, maconnections anofanira kunge achiwana nyika, iye ndiye ari kumawana now as an individual because anenge ari padhuze. This is a fact. Hapana panga mbonotamba negovernment yeChina kana kunodini kuChina ikoko ari one as an individual zvozodii mangwana, but madeals ekuti vanenge vachienda vachinotaimira mangwana muzongonzwa ende muchaona moto machena tukutoita kutofushwa iko zvinezvi tuchava tuchichera manje ede tuchachera ichacherwa nyika inotekwa ende vari kuchera vachisiya ari mazikomba futi. Ndo mamirira akaita zvinhu. Ndakanzwa futi another rumor, I don't know how far true is that, but ndakanzwa kuti vakuda kutanga kupinda pa Christmas pass machena vachichera nezvapari ipo bye. Anzi vakutotanga kuda kutodhiga ipo bye. Vane matombo avari kutora, vane zvavari kuda zvicherwa ikoko. Saka hapana kana chavari kuzosiya, ende havasi kuzosiya vagadzira kana kusiya pakananga pari pakanaka zvapakaita. Iringosiyiwa ratongo mazikomba. If you remember, pane kumwe nyika kuti kunondosvika vanhu vatobhadhira mari kutoona tuita tourism attraction emakomba kuti pane zigomba rakadai suri kunovhurwa. Zvakaoma wedwe. But this is the situation. Ini nangu handisi kuziva kuti inyaya iyi makada kuitarisawo muchaionawo sei, but even those guys from ZANU-PF are even confirming pachavo, vari kuconfirma kuti ndo mamiriri akaita zvinhu. Ende ndakaona mumwewo Senator Sengezo Shabangu vachitaura the president attended at a foreign event with a diverse team including his preferred business people align with the Zimbabwe is open for business agenda. As the opposition, we should focus on constructive engagement rather than unnecessary criticism. I don't know why it's unnecessary criticism, but I don't have time for zinonyimana moto because hapana pekuti tingaswera tichiti unnecessary criticism. Izvo hazvina chekuita nekuti unnecessary criticism, because we want to know kuti why iye as an individual ari kuwana zvinhu izvozvo senyika tichawana achida kushandisa maconnections enyika, ko why zvinhu izvozvo zvisiri kusainwa nenyika yese, because imagine head of state vanobva vaindonzi vasaina 600 million deal, umwe ari kusaina 2.5 billion deal. Nyasa yekuweya dhiri racho abenefita ndiani ipapo, nyika here kana kuti ma-individuals? That's why kunzwa kuti vanhu ndo vakutotora zvinhu zvese pachavo zvavo. And even varakashi vari kungofamba vakadaro. Entrepreneurs such as Weekend Chivayo continues to enjoy the open door policy of President Idi Mnangagwa. Pane kungoshora zvagaiwa mukana kuti usvike paunoda kusvika, uitewo zvemabhizimusi, ndo mashoko ari kubuda. Right, umwe ari kubuda panapa. Why is Weekend Chivayo on a state trip to China? For the same reason Elon Musk advises US president and joint international delegation successful business leaders are strategic assets. Their role is to bridge the gap between policy and project execution. As an international investor, his presence signals Zimbabwe's serious intent to attract
capital and foster business partnerships. The objective is clear: to explore opportunities in energy, infrastructure, and technology, and translate those discussions into tangible investment back home. This is smart, forward-thinking economic statecraft. #weeknow ndo mashoko ari kubuda ari kutaurwawo panapa, and these guys vari kutonyatsozvibudisa pachena kuti aiwa Chivayo ari kuto benefita more padhiri, hanzi open door policy yani ya president what matauriro zviri kuitwa acho iwawa, you know, it's unacceptable, you know what. And a lot of Zimbabweans are complaining kuti aiwaka this makes EDM Mickey Mouse president, using government position for personal enrichment. Say weeknow is just a front. This explains the failure by those of Operation Restore Legacy to understand the difference between love for ZANU-PF and Zimbabwe as a country using PF to launder. And you know the funny thing is, ndinoona inini zvangu ndakatarisa pazvinhu, unoona kune timu zhinji vanenge vachibuda vachisupporta kuti right Chivayo zvinhu chichi zvarakazvezve, you know, they thought kuti maybe varingopuwa those cars just kungonzi tangokufarira uri kuita a good job. No, ari kutobribwa in advance kuti pakazobuda pakuzotaurwa nyaya dzinopisa chaizvo vachatanga kurwisana nevanhu vanenge vachida kutirira kumizidzana nemunhu, because munhu kana ari akakutengera mota for the likes of vapanha vakaita sana kungunugwa, iye angatorombo zvaro handakana kumboziva kuti price mota inotengwa mari, but anganzi akwa next thing vanzi Benz 20,000 futi on top of that round rich 3 bapuwa GD6 Fortune. Saka munofunga kuti munhu akadaro iye akanzwa kuti Chivayo ari kufanirwa kusungwa, munofunga kuti munhu iye angataura kuti ngasungwe? Do you think so? Kutongodeza kuti aiwa anakana chaakatadza, he is a good guy, ndo zvaanongobuda achitaura. Hapana chimwe chekuti tingataura ipapo chekuti munganzwa. Anonzi he is a good guy. Yeah. And vamwe vari kutaura kuti zvoni Chivayo is a front runner for someone, it will end in tears. Ndo mashoko ari kubuda, because ayo 2.5 billion is a lot of money. Yototaura kuti government nemanigrini vese delegation yese yongoenda ndosaina chinhu che600 million, iye one individual obva anzi achitana 2.5 billion deal ari one. Ndipo pamunonzwa kuti akufamba nemota gedho yake yapo akutochengetedzwa zve, ndo zvacho zvamunozopedzera manzwa. Indakazvitaura inini kuti pane something behind this madness yekutengera munhu wese mota, iwo wagona ma-celebrity, ma-role models, you know, kuti akukudzai kuti power riripo, mamirira zvakaita, especially kune ma-role models. Like pane zvakaitika marimwe zuva pakataurwa nyaya yekuisa matindi padzimotikari, pachinzi matindi ngaabviswa. Ma-celebrity ekuZimbabwe vatanga kuzviramba chitati aiwa zvinhu zvinozoita tirobwe zvekubvisa chinchi, ndobva watoona kuti this is a bad idea, bva zvatokanzurwa zvakadaro, it's a bad idea, hakuna zvakadaro vanhu havasi kufara nazvo. But pakazongobuda pakunongonzi aiwa nyaya nabasa yenyaya yekungotaurwa musamuteedzere. Haukamutaura kuti tisateedzere nyaya, iye Nyika mangwana ari permanent secretary of information akazviposta achizvitaurawo futi izvozvo. Saka munofungidzira kuti toregedza kuzvidairira zvinhu zvakadaro izvozvo, tinotopinda nemwoyo tototaura kuti itaipi ipi iyoyo iri kuitika iyoyo, handiti muri kuona zvinhu zvacho. Totosvika tototaura kuti aiwa isusu toda kuti tiongorore nyaya iyoyi kuti zviri kunyatsofamba sei, tototanga kutopopota because ndo zvemune matiudza. But vakaona kuti ma-celebrity nemamwe ma-role models timu rese repazimba rakazviramba rakati hakuna, there's no such a thing, hatingabvisirwi siwe tindi padzimotikari ka, makuda kutamba muchiita sei. Saka tuma-celebrity tunge tose tikupuwa zvimotikari kuita kuti next time pakabuda imwe nyaya inenge ichipisa kana kuti parida kusainiwa chimwe chimutemo chisingaiti, vanoramba vakanyarara vari zizi kudai so. Nezvino bhozo vaona kuti zvasaini zvangotaurwa nemunhu nje, munhu akatotumwa, unofunga kuti ngandi ngaatore, ngatimudeedze timubvunze kuti wakaudzwa nani kuti utaure izvozvo, muchanzwa mazita evanhu vanenge vari behind that. Itsoro inenge ichitambwa so. Mzayo country ningi ndenge ngaabuda achidai so, ko mamupire eplatform kana asingafanira kunge achitaura zvinhu zvese izvozvo. But anyway, muri Zimbabwe tikutaura kuti for now maChina muchambomaguta zvekutodaro zvekutorevesa. But before I disappear ndoda kuti timbodingena ndine something ndambotanga ndakunzwisai ka clip video kari panapa kana ndoda kuti mukanzwe munyatsokateeresa zvinhu zvekutaurwa. I know kuti mune zvakawanda zvinhu zvekutaura, I know kuti mune something to say, I know kuti mune ma clips enyu ekuda kutaura. Garai mandibata, garai mandikandira. Regai tobvunzana panapa kuti you find kuti munhu wese ari kuti maChina aya, maChina aparadza nyika, maChina ari kuchera makomba everywhere. Munovunza kuti maChina ari kuuya ega here munyika. Chiwenga uyo muchikunda uyo nemubumbwa uyu munangagwa, mwedzi haupere vasina kuenda kuChina kunokoka maChina kuti uyai maChina muchere munyika medu.
mabudza kuti machina ari kungouya ega vakazviziva sei kuti kuzimbabwe kuna lithium handi vakakokwa neZANU-PF. ZANU-PF ndiyo yakavakoka vakati uyai muchere imi makuchema muchiti machina havasi kuti gadzirira kana rodhi vari kufukunura makuva edu machina. Machina vari kufukunura ninga dzinoyera nenzvimbo dzinoyera mapako edu ari kuparadza. Mushango havabvumidzwe kumaenda machina. Zvino muZimbabwe macho imomomo vakainvaitwa neZANU-PF kuti uyai muchere. So imimi muda kurwisana nemachina instead yekurwisana nemunhu ari kuuya nemachina. Havasi kuuya vega kamachina, vari kunzwa neZANU-PF. ZANU-PF ndori kunzwa machina kuti uyai mufukunure, uyai muchere. Iko ndizvo zvine upenzi hwave hwobumbwa iwo machiawaya. Handiti vaitengesa marerwe line nezvitima vakuti hanzi kumachina uyai mutivakire rerwe yekuti vanyatsoluta zvakanaka. Does it make sense? Vanonotsvaga machina kuti hanzi uyai muite revive railway system ne$600 million United States dollars. But iye pachake Mnangagwa machina vanotozviziva kuti rine over 10 billion US. Uyu vice president wani over 4 billion US. But vese baba mabilioni vari kupinda mudege kunokoka machina kuti uyai mutivakire rerwe. Saka machina unyazoona kuti we are dealing with the very greedy and the reckless winged people.